H2. H2. Kaita last week. Tutapata itonga H2. Isusu hatu ene witness. Mkazi wangu. Alright. Amai, nemgara. Zitakushedza nedare rimwe. Ndini munozivawo chii pakati pe vanhu vaviri. Teso amarudo gara zvakende ava right taura nyama episode ndinovaziva vachidzani wangu ende ndiyonandera mwana wangu achitamba pangu chitanga chingowira saka nyaya dzavari kutaura idzi dzababa vatozitaura mushure mange ndakaendwa mapendi nemurume wangu ndatomboudza murume wangu kuti angoti ndakazinotivagarisana ava dzavatadzi vakapindana mumba ndakava first time kwayasamwe vasabu hapana zvandaisiva ndaitowirirana navo achinorera mwana wangu vanonga vachivamba mavo ngurowo chafuji pangu vanga vasina kana vakandira Makandwa mapenzi nani? nevarume vavo ndisati ndaziva nyaya yavo yavandisinangai Kuti makandwa nemurume wenyu? ndakakandwa nevarume ava Angari mapenzi ani? ava Vachikukandirai vachiti chii? Hatimbovisai hwawa kusaidi. Kozi tikapota tichishandisa hwawaka pane munhu ari kuziva zvaari kuita tikadaro hati nyika yachaende kumberi. vakauya vachibva mumashops mudzimai wachituka musoro ndokwenya vandakati murume wenyu auye vakati akadhaka ndakati kana akadhaka munongosvika mongomira moona tari kudenga kana arara modzoka kana akuda modzoka vakati akadhaka pasina havana kutora nguva murume akabvauya ndova vashadha mwandoza amebhenadhi neituna ebhenadhi vakasiya svika ambesiro vavauya shandisa amebhenadhi nemi nditoda mukadzi wangu ndikutadza mukadzi wangu nonoamai vake munoziva zvinhu ndichairamira ndakati tinotandara nditambe naye kutandara nokutivavakizana asi amazvira kunhu vakopota zvanizvo zvinakagana seku mavaricho vanga vachitokopota kuti mwana ukachazvona pausakapeni ndikadati akamaka muchano wangu ndakati unozoimba una mabhurugwa akasviba izvozvo ndikadati mabhurugwa nguva yakabva atobva ndikasvika ndikapabhira mabhurugwa ndikasvika ndikapabhira wachi mabhurugwa saka zvinekati vakaaikakapabhira chiduka vana vakabvaikana vakaketi ndotamunokanisira vana kati jaine munhu wenyu angapana mai adhakutora chikatimira aibvonazvanga maino ingwari pakambosuriwa maitegeire mukadzi maizvinzwa pakuzorambosema kutambanangana ndikasodzinga munhu auya pamuri pavo akambosvisire pavo vana udzoshi ndokuziva kwamunoita hamuna kumwe kuziva kunodarika izvozvo mamukateerera amai vachitaura manzwa pavanoperera kuziva mitsanangura yetidzo Musazikanga kusajira nomasoro akaenderwa pamakumbo angasina mabhurugu last week makatijira kumasoro saka ndoda mazviisa sezvazviri
ndakabva mumauma kusena chimuri ndakabva kuti masangana nechenda kubatsi wati ndakasangana namudadisi wanatoyota vandavati amudadisi vakandibira vananga vanashumira muno wati wakatipindira muno mukandiende kusabhuku vasvike kwasabhuku vataureni vandasedzwa nesabhuku vandataura wanzi kuti tivasedza mudadisi wacho kuti wabvone nyaya tiri mhuri tese tozodita kusaidzana zvakachibhonyaka tibhoona kuti mistake vatagara pane 3 weeks ago vakabhoya kuti wanti omari $40 tirare tese ini ndakabva ndavamba ndopandikasimuka ndegati ava ndakabva ndavaudza murume wavo ndaona kuti havana chakukwanisa kuita ini ndakasimuka ndega ndaenda kwasabhuku vandati ndakuenda kwamambo sabhuku vanti nyira titakutasedzwa iye wacho tokusedza mupisa wamambo mushure makunge ndaenda kwasabhuku kudaro ava ndikuva zvakawasvika nenyaya vakasviti murume wako akandikandira mabhuku amusoro murume asiri wenyu apinda mumba murima zvokutaura kwenyu apinda light aiona akadzima light ka light ranga rakabaka uyu paakada kupinda akada kuti musamuona neti ndobva adzima light right imimi ndobva maenda kunobatidza light ndobva maona munhu ndobva matanga kutaudzana naye kuti ko uno muri kudei pfungwa dzenyu dzakafungei kuti murume uyo ari kudei nokuti maifanira kuita action dzinoita kuti vanhu vese vazive kuti pano zvaitika nokuti munhu kana achipinda achidzima light pfungwa dzenyu dzakafungei ko kana aida kuropa munoroja here basi munogara muri angani mbunzo wangu inini maikavunda mndaraunda uyu ndio akapinda kadzima light pamapenya pana dho anga rakavhurika sama akatoona kuti baba ninga kupinda amai ngomasteba antoziva kuti munhu ari kufamba ari kupinda murume akapinda kumba murima pamusoro ivanhawati mupamba kumba akapinda munhu asiri murume wangu nonyenza kufamba kubve kwako zvokababa katakusi toona kubata hwourei unotoziva kuti munhu andibata uyo avasakabvuka ndonekuzoti hazvisi saka mwana wangu uyo akatogara pasi nemurume uyu vakatokurukura vachitaudzana mashoko vakatogara reva kuti akafane chokuita kana zvakataurika kuti anga asingazvide amen dare nyaya tikaibata last week nai muri kuona sei kutanga nebhenji renyika tienda kubhenji toenda kwamadzimai muri kuona sei apo nokuti amai adai vakaitika nyaya yeusiku waifana kuti vatotsvaga munhu anogona kuvabatsira kana kuti pandakasvika baba vachida pandakabva ndasheredza nhindi kuti zvidzwa vashandise shapu pamwe murume wako ari kutaura kuti ndakanga ndasangana kutereti kwaanotaura pamwe aidaripo wozimurokesheni munhu anodarika nepaanoda panguva dzaanoita dzaanoda ndomaonero wangu mukuru wangu sezvo vaikumbirwa bonde iye ari mukadzi womunhu aifanira kurwisa munhu apinda mumba make orit handiti orit pane mumwe amai avo taurai mai maita bati ndanzwa mai muchiti nyaya maigarira pasi
makazoti kwasabhuku ezikanzi regai tione kuti achazozviita futi here. Murume uyu ndobva auya ne$40 kwemimi chakutadzai kuti tambira $40 iye chachibatiso chii. Aiwa nokuti imimi mamateya munhu muri kwasabhuku makati imimi hatisikuda kuti taure nyaya kana timubvunze nokuda kwokuti munhu uyo akanga ati iye akanga aramba nyaya dzake anditi kubva mati tinoda kuona kuti akazvita nokudhakwa here kana kuti aita achiziva ndobva achiuya futi rwepiri akabata $40. Indofunga kuti dai imimi makabva tambira $40 iye kutaura kuti ndochibatiso munhasi yandabatana wozika munhu wamamuchitirepa kuti mumubata sei. Ani maona machips asvika kutoora. Ipapo maibva matobvuta mari iyoyo vatita kana ziri mhere maifanira kutongochema. Amai taada kuvhara pane zvamuda kutaura kwete zvokupikisa taurai zvamunozi. Tichona TV tese tichitopakana chitoti achinera mwana wamwe anofadzira pakwavo vakadzane kumududzoke kutanga munya akandipindira bonde ndakasungire mbuya vatogara pasofa mamangu adhara shumba yenyawe shumba yemunhu mukadzi wake vari straight kudai ndambobvunza wamai kana kuboira vasi kwemama imi mairamba sei muchienda kukumba kwomunhu akakumbira ikonzi wati ushamani asai kuna mai satarise munhu munozomaka munhu hanzi pamakaireshwa mbuya ndepokuti pakaya $40 maifanira kungoshedzera sabhuku yaimuoneka vauya vanhu vairamba. Pane mubvunzo wamai pane mubvunzo wamabvunzwa wamunofanira kupindura mubasa. Zvanzi makaudzwa nomurume kuti ndikukumbira bondo kwamuri sei makazoramba muchidzokera muchitamba nevanhu asi muchiziva kuti murume wavakumbira bondo akukumbira murume muchidzoka kunotamba nemunhu wamunoziva kuti murume wake ndepfungwa dzaainadzo sei makadaro. mamune good advice umakati kubva mazotora mari koza advice yange yakanaka umakati kutora mari tipe mari matigara kana uchadzoka era wabvunza amai aiwaaimuwirirana amai era kuvhunza ine muri chimumu here hamugona kuchema tikudzidzisei kuchema na hamugona kutaura hamugona kutaura arai maita basi naye varume tikusupira panapa muri kuziva kuti mapataura kuti murume vambotaura naye akagara pasaidi pomubhedha hamuna futi action yamungatora kuti uye munhu uya atogara pamubhedha nyaya iripo imimi nomuchinda uyu munozivana but hapana exhibit makatadza kubhadharana munozivana ivi kumakamubvumidzire kugara pamubhedha agara pamubhedha pavaboinyi papemurume wenyu musiya mototaura nyaya yakagara wapa muchiramba iye akagara pamubhedha. uyo ane nyaya here murume uyu ane nyaya here anobatwa sei nenyaya kesi ngati endai kumba munogara zvakanaka endai mugara zvakanaka endai motamba futi mese zvakanaka. iwe ndikaunzwa hatisi chiprofita tiri kubatwa endai zvenyu munogara endai munogara asi ndatiri kuitwa sei maka mashoko angu zvikati zvakati shiri ino muriro wayo haimbouregedza unobatwa chete chienda unosaina uende kumba ubva ufunga kuti sui chiri kusaidi kupi auzive uchaiziva
baba endai kumba ende mugara zvakanaka handiti